Vakafunga kuti baba vake ibenzi, ivo varivo baba vake vakamubereka. Mai mirai panzvimbo muzive zvamuri. Murume uyu ndiye amakavinga mirai panzvimbo. Muchibva kumusha kwenyu dharuweni mirai panzvimbo. Mwari akakurapa pazai mukazvara mwana. Mai mirai ndati mirapa kuti baba vataure nevana. Mai vatomira kare musavhiringidza vana. Konguva yavo baba ava vataiwana kupiko. Mirapa mira usacheuka. Iwe jara inobuya yose mudzimba umu. Yange mvura ikanaya pamuchapa pazere vana. Asi maneja basa ravo vakatorerwa namai. Kuti vachitaura nguva nemukana hapana. Vanoudza mwana uyu unosiyana ine. Vanoudza mwana sikana echidousiku kuti vataure nemukomana. Votokugura foni yake cheuka. Zvara vedu yopinda mumba umu. Tongopavo samatenga nguva yokuti mvura haina kunaya. Dzimwe nguva mvura yanaya kuronga kwarasika. Mai mirai panzvimbo mutacheuka. Mira panzvimbo. Mira ndati mira panzvimbo. Mirai ndati mira panzvimbo. Mira mutacheuka. Teerera unje zvinoita mai avo. Vakamira panzvimbo yavo kana mwana anonoka. Votaura kuna baba ndovaudza tarirai baba. Tarirai vashiva mashuwa. Ndimi baba mwana tarirai zvoita. Unosvika usiku toti kudiko panyika. Mai vamira ava. Baba vosekerera votora mukana woubaba. Voratidza kumwana uyu mwana wototongeka. Mumunda votorimwa mvura yonaya jara yotoinda. Mira panzvimbo kuonera muchato kwavamwe. Kusamira panzvimbo kwenyu mai nenguva inouya mwana usiku. Muchangopemberera mudzimba dzavamwe. Teuya voriniko kuti tizoungana sepano dzimba hapana mazei. Uswa nezvidhina newe mboroma uvake dzako. Urime wakateerera murume wako. Mwari voropafadza. Mira usacheuka.